Holiday ane hama here, because I'm surprised kuti ever since atanga kuita mabororo ake hapana kana munhu one ari kumbomudzora. I've been wondering and I've been thinking about this kuti mamwe maartisti ese unotoziva kuti ane munin'ina wake akati, ane mukoma wake akati, ana sekuru wake, ana amai vake, ana baba wake. But when it comes to Holiday, handisi kuona zvinhu izvozvo. Kuchinja ndirikungoona Holiday ndoona Kimberly mukadzi wake, ndoona mwana wake, ndoona mabororo, ndobva ndaona futi JT votes. So I've been wondering kuti why Holiday ane audacity kana kuti ane simba rekungotaura everything. Guys, ndigadzirisei mucomment section kana muchiziva hama yaHoliday. Just write his or her name in the comment section. So chinjaita kuti ndisvike pakubvunza zvinhu zvandiri kubvunza izvi inyaya dziri kuitwa naHoliday, nyaya dzinotyisa, kutamba nemiswe yeshumba, kutamba nemuswe wasekuru gudo. Amera kana muswe wangu kana ndewerimwe gudo kana ndevamwe sekuru gudo vekumba hweru, I don't know, but chandiri kuziva ndechekuti ari kutamba nemuswe wasekuru. Guys, let me tell you something. Kashoma kuti munhu kana uine something to lose unoita zvokuitwa naHoliday. You don't throw stones if you live in a glass house. So inini handisi kuona the glass house yaHoliday. I don't see anything at all. Besides, dai Holiday anga aine hama, angadai akasomiswa kudhara kuita zvaanenge achiita. But now you can see kuti Holiday is alone. Holiday is alone. This is why muri kuona Holiday achibuda achichema, Holiday achicomplaina, Holiday zvanhu zvake hazvina order. Kana uina mukoma unoendawo kuna mukoma unoti zengenenge. Mukoma zvina zvaundimirira mushe, pane zvikuitika zvakadai. Mukoma okupawo advice. But now when we look at Holiday, tikuona kuti he is deciding everything on his own. Zvinhu zvese anotozopepuka atoita zvimwe zvinhu zvaanga asingafaniri kuita. Saka I've been wondering kuti hama dzaHoliday ndedzipi. Now pane mafotos ari kubuda achiroteta, I'm sure makamaona. Mafotos aHoliday nevana vemukuru, ende vanhu ivava vakada kuita kakufanana. Vamwewo ndo vari kutotaura. Speculations, I'm not saying those. But mastreets muri kutaura kuti Holiday mwana wemukuru kana kuti mwana wevakuru, munin'ina wematwinza. This is why Holiday aine audacity yekunetsana nematwinza. Holiday mwana wamambo. I don't know about that. Zvinotaurwa mumastreets. It is being alleged in the streets. So izvozvo zvinova zvati pakumubvunzo wekuti why Holiday paakabuda achiblasta vana vemukuru haana kusungwa. Instead akatoendeswa kurehab, one of the best in the world. He went to one of the best in this world rehabs. Takaona vanhu vakablasta mukuru before kuti vaitwa sei. But in this case it's different. I don't know, maybe no new dispensation, maybe tiri kuratidzwa kuti zveshuwa muZimbabwe mune democracy, mune freedom of speech. I don't know. Was that freedom of speech or that was in an attack to the house of Mukuru? So ndo chimwe chinhu chakaita icho kuti ndizvibvunze kuti what's going on? Because Holiday was not supposed to be apologizing on his own. Holiday aifanira kutenga poto yamai vake ototi please batai wenyu wangu anorwara anti uri kuona zvaimeka sei chaiva taziva kuti aiwa manje apo tikutokura kuti Holiday takatongomupiwa naMwari kunzi titobatsirana kuchengeta nekudzoreredza. Hakuna mukoma Holiday akauya achiti mufana wami zvakaita izvi ndinokumbira uregerero muregerero mufana wangu. Kana iyo nyika nonga yakatozongoona, kana hurumende yakatozongoona kuti no man, munhu uyo haana hama, rega titongobatsiranawo senyika tiite kuti zvifambe zvakanaka. So I'm saying this because of my reasons iwaya. Lastly, ndoda kunyatsoziva kuti
zvivindi zvaHoliten aiti zvichasvika kupi, aiti zvichaenda nekupi kana iye achinge ataura zvaangataura achitoziya. He was aware kuti zvaari kutaura hazvitaurwe. But he went on to talk about that. So aiwa, kana new dispensation yaakubvumidza freedom of speech, so aiwa makeke. But tiri ipapo still we want to know, kune mumwe munhu kuti akabva mukudhomoka futi kamudhomokero kaHoliten kaka. Handiziva kuti anga aine hama here kana anga asina. Amene mumwe mupurisa uya akabuda uya achiti he ndatotora polisi yangu, ndindato mukuru wepolisi, this and that. Statements akada nebehavior yakadaro haiitwe navanhu vane hama. Because kana uine hama unenge uchitotyirawo hama dzako kuti zvino hama dzangu dzichaita sei kana dzichaitwa sei. Saka inini guys, I want to know kuti besides mukadzi wake Holiten nemwana wake naJT votes, pane here mumwe munhu watingati hama yaHoliten? Let me know in the comment section guys. I want to know, because I've been wondering for a very long time. I've been wondering kuti why Holiten aine audacity yekutaura zvaanotaura. Because when you have something to lose, you don't do that. Kana uchiziva kuti you live in a glass house, you don't throw stones. You don't throw stones. But Holiten is throwing stones 24 hours, 365 days a year. Achikanda matombo ari kugara ake mumba yemagrasi. So I've been wondering what is actually happening. What is this thing of Holiten ranting and doing all sorts of things? Saka inini ndakutongofungidzira kuti Holiten maybe wane hama idzodzo dziri kumusoro kuvakuru ikoko. Maybe ndozi kana achitambawo navana vakuru wezvitambo zvakadaro. And nyaya yacho makangoiona kuti haina kwayakaenda, zvakatongovharanawo zvakaita sei zvakadaro. So guys, inini ndiri kuti kana paine munhu anoziva hama yaHoliten ngauye ataura kuti munin'ina waHoliten uyu, mukoma waHoliten uyu, tete waHoliten mainini waHoliten then from there tomboona kuti what is Holiten saying. Is he not afraid kuti vanhu ava vanogona kupinzwa bhizi? Because it's not kuti vanhu vanongorohwa kana kuti vanoitwa sei. Vanhu vanogona kublacklistwa kunzi imimi kana mine wakamana Holiten hauchatoshande pano, zvinotibviringidzira reputation yedu, hatichakupe this and that, hauchapinde kana chikoro pano. A lot of things can happen because you are associated nemunhu anotaurisa. Saka inini I want to know guys, kana kuine munhu anoziya hama dzaHoliten kana hama yaHoliten ngaataure in the comment section. Uye kuti why tisina kumbonzwa anything, because we were supposed kutoona imwe headline yakatonyorwa kutonzi mukoma waHoliten ati, amai vaHoliten vati, baba munini waHoliten vati, munin'ina hanzvadzi yaHoliten yati. But so far 0. Amen, maybe vakamurasa mukomana, maybe ndozi kana aine stress or aine depression. So please kana uri hama yaHoliten, do something nemukomana, because mukomana chiri kumuda mangoma akanonaka akaipa mujayawo. Subscribe, don't forget to subscribe. Toda vanhu vanosimudzirawo vamwe. Hatisi kudhimanda zvedu, but haiwa kutongokumbirawo kuti aumanaka. Ukatosubscribe ndararama ipo pa zvangu zvaita.